chandazosangana nacho manje ka ichichi ndo chandati yes. Macelebrity emuZimbabwe ka zvakaoma wazukuru. Ndangoti zvakaoma ndo zvandogona kungotaura. Vanhu vanokunyepera enda kutotanga kutobhilivha vanhu vaiva eti motikari ndedze kuhaya zvinhu hazvisi zvake zveshuwa zvinhu hazvina kumbobuditsirwa marisiti hazvina kana marisiti kana munhu haana mari uyu kuudzai chokwadi chaichoka sauye panonzi pachi sauye pamasaisai uchingonyepera vanhu kuti une mari hauna mari bhururu hauna kana senti ndiwo usina kana senti Inzwai vazukuru, kana ukasata subscribe to this channel, I kindly ask you to subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video, you will be notified. Thanks very much kuna vanhu ramba vachisapota basa renyu handiti. Right, chandauya nacho manje ka ndasangana una Simba Rashe Java achitenda mukoma Genius Kadungure kana kuti Jinimbi namukoma vake Apostle Java achiti mukoma anonzi Kadungure akasvika paakamupa 50,000 hanzi ndaitotariswa pamwe achanipa 5,000 but 50,000 paazotaura atanga ataura nezva Genius kuti ndakapiwa 50,000 rands obva azoti ndoda kukwazisa andoda kukwazisawo Prophet Passion Java my brother neditwaba mufamily. That's all he is. Anongova chete netwaba yekungotaura. Ndo zvataurwa ndoda kukwazisa my brother Passion Java hanzi ndoda kuzotenda. Inzwaika kwatendwa Jinimbi haana kukwaziswa. Inzwaika kwatendwa Jinimbi kobva kwakwaziswa Passion kobva kwazotendwa mukoma wake akamupa 25,000 rands. Passion dai ndiriniwewo ka ndaimbomira zvepasocial media izvekuuya chitotsvaga rimwe plan rekuuya naro kwete rekuti une mari ane mari ka ndiGenius ane mari kwete according to sekuru manje ndinda kutaura nekuona kwangu marefura nyaya dzachona team ground. Genius ane mari, Passion hauna kana d hauna kana cent. Wakapromisa kuti you are going to help this man, you are going to help your brother Simba Rashe, but now it's a shame because akutobatsirwa nemunhu waunotroora uchiti haana mari. Ane mari ndiGenius. Inini hangu mafungiro angu because Genius asvika paatora 50,000 rands akabatsira mwana wamai vavo Prophet vanonzani B Java akasvikawo paakadi paapawo mwana wamai vake. I'm so glad because Simba rikutaura kuti akakwanisa kuregistawo company yake yeconstruction. Zvinova zvinhu zvinofadza zvokuti mari yachona aiisa somewhere atangawo akwanisawo kuitawo zvinooneka nemari atoone company yake iri registered. Ndo zvinoitwa kuti ukapiwawo mari ka itawo zvinhu zvinooneka. Hanzi Kadungure abva aipledja futi kuti no, I'm going to buy you equipment yekuti unge uri unoshanda kuconstruction company. What's that? Nonsense! Get away! Thanks boss Kadungure, thanks very much. Nokubetsera mukomananga chishupika asi ane hama dzine mari dzinoclaima kuti dzine mari. Thanks very much, thank you very much. Anditi iwewe uchiitawo zvinooneka mari iyo toda kuonawo ichishandawo construction company ichikura muzukuru. Anditi woitawo zvinhu zvinodadisa. Anonzi Passion, keep quiet, papanganaye, keep quiet. Much love.